Kwanisa kutaura nevazukuru venyu asi ndoda kuripiwa inini mushure munge andiudza kuti vakandiura ineiko zvese zvamaitaura ndaizviona asi vainditi ndinovapopotera zuva nezuva but vangasinganzwisise ndaigara tivatsura nezezanuzemdc chinja naiwe bondo iwe kaindiwe iwe kaindiwe baba kana tsura mucheni wombumbu munhu mupenyu utsungira vamuti zvari chipisa kwanga asingagonopa wewe James wewe Kind Gondo. James Nyowan. James Nyowan. Type Nyowan. Type Nyowan. Chamnoro Nyowan. Kosa Nyowan. Pano ngasina kuyaka. Yes, pano ngasina. Live yesari ku. Akaenda kuZambia, akachoka Gumba, kana kuSouth Oh, akabuda nezuva. Achoka Gumba. Very sorry. Zvakanaka. Ndakuda naye pano. Ninyaya yemushakapu. No hama ye Bernard ndizvo. Boniface no. Munoziva kusheka kwakaita. Maziva tukuita tinao. Chii chakaita? Akapasa kutemo atakaona akafa mumba. Akaonekwa nangu kumanatwa napa. Mumwe mutwini wake asikuipa papa. Wakasvika pamba vakafa. Temwa ndovasvika pandiro chizomutaura kuti ndozvataona kumba kumukoma akasvika oneko ndifanira kuona shuwa ndozvamaita. Saka iko zvinezvi muri kuti kudii nazvo kuti mweya wemumwe wenyu kana wababa venyu uri kutenderera. Kuona kudaro nedambudziko ratimbosangana naro kumana ivava iwi dambudziko rasangana naro pamazai tasari futhi wabudiwa namuzara Makamutende here zvaaitaura kana kuti manosvitera. Ya tikona kuti pane zvipo. Mando yematauro aita baba wenyu nematauro akuita iye semwana semunyina wenyu zvakafanana here? Zvakasiyana. Right. Pane zvaunoziva James? Pana kana zvaunoziva? Chokwadi. Oh, sabhuku ari kupi? Yapa. Gara apa nana sekura. Uchikuyoke sabhuku ndichikutonga padare. Hazi mzina wake. Keresenge ndikudzidzira kutonga nyaya. Ndikakuripisa. Ana kuripisa. Akaripa zvo. Anditi. Ukatora mudzimai wake. Ukadafaya naye. Bati yakapera.
Saka panyaya ya mbaba wengo hauna chaurikuziva. Ya baba ka. Ya banyandu zenyati kumba kuti sima msema mambo andika. Ndipo ndafara je zvikudeza wamatsva kuno kwandika. Ndafara nemoyo semwanga kuti zvakanaka. Right nyari ndipo ndinoba kuti sisa kuna tinonzi dai andika. Baba washaika asati tombofamba. Titoona kuti chikatika kana baba ndokutotanga ikoko. Kutounganidzwa namambo mese. Ndochokwadi ichocho. Hey. Kuindawa naye sekuru kaiti mambinji munonga mukuru masingaiti matatu. Takambosvika nikwatiti takasvika tese. Zvikanzi kudii? Zvakaitawo zvakaita. Svika kumba umugaro wose makanyarara mutarise zvichaitika wakumberi. Oh. Saka koimimi mukoma. Pane chamukuzivawo. Ya, ini rangu mazera rangu ini sasa rangu leta mukoma timusheketa baba. Tufunga vanina tuvi vatwinza zvakaona chi baba. Tibva kubi kumba. Kwegera sisa. Bora zona chi baba tunga tokona ndora kadi yakavhorewa. Ndakakadi akapondewa kawari uzozo tindozati tikabana vanhu maziradi anditoe ni nevasikana apana chamukuzivawo maangotora baba ndokungoviga takangotora baba ndokuviga shingamiri isusu kuziziva tangoziva kuti baba vaurayiwa vakomana vanhu vanga vaenda kumba vachibva kumba kwangu vaenda kumba kwangu nemwana wangu mukomana wakaita ripo 3 ndovakanonga baba vanhu vanga baba vaende pakachindudza kuti baba vaurayiwa saka baba tasvika kui ungo uri musi wechina chitatu china vachitakura vachienda kubukaroyi vakaita friday ukaroyi vachidzoka vachingovigiwa ndozvakangoitika vangoigiwa zvingofastafasta kunombotora nguva yakaiaiiwa sati ipapo baba vaigiwa isusu sevanawo tangogara asingoshupika nokuti ko baba vedu vaurayiwa toita sei takatanga vafambira kumapurisa kunyachanzi yangofa yakadaro mapurisa ndiko atikaenda samapurisa vai vakangotsika nyaya yekuti vanhu vachivaone anzi hapana umbowa munawo wokuzati baba nyaurayiwa nani asi pavakatakura baba vachienda nawo vakatakura James nabutikaende vakaenda nawo vaenda kuye kusvika kuye nyaya yangosvika nobva yangonzidzokere muna igaba mwenyu postmortem ichakaitiwa ichatina chatikaudziwa zvangobva zvakadaro imbwa dzauya paye dzichifemedza dzakasvika papi nepapi azinakuta pauri pamsori mambo zvakaitika ndidika vakashaya baba ndidika ndagara pasi pimwe daro vandipupurira hama dzangu yanga rigore ripera 2013 saka ndini ndakanopa report 18 October 2013 kana kuna umuna fojes Chirani nilibera tsagire bebe rekuchivana aipadai kaki niderusi kana newspaper sakaitwa bhuka munoita kufaramira mbomira zvako kutaura kuti ndichataura nei mbomwa zvakadaka wati imbwa dzakaizeketa sei pamsochangamire zvakaitika ndidika pakashaya baba handidika agara pasi ava ndimukoma vagara pasi unin'ina wangu ameka vakukamadisa ndidika baba wava ndokasira mubongeni baba vangu vasira muchakapu right ndini ndakanopa report paLG ndindakasunga takawira nasefemi andidika ndakanopa report pamota dhive ndakasvika usiku ma11 andidika polisi ikasvika saijini mapurisa neimbwa yanga nguruma andidika ndakasvika kumba nemota andidika right takaumba nemota manheyo patikasvika mapurisa vakaita zvavakaita ipapo kanzi anokwadi padoko andidika ndakazonza zvinzi pane mukomana wataya naye wataona kupi papolice station avandidika ende naye kupi muzo naye kuseni andidika kuseni vadzoka mapurisa andidika imbwa yakaita zvaikaita handidika kapinda mumba una andidika wani vayaudhiwa andidika polisi yakataura kuti sister shaiwa imbwa yedu yashaiwa chi wema
mapinda vanhu vakawanda asi ndakashamisa sinzi nehama dzangu sinzi dzanzini ndaenda ndegari kuporisa tikagara pasina mukoma kana kwaiti mukoma wakatoya ulindwa ndiri parodhi yapo pana mukombo pepe mukoma vari nebhasikoro rawo kanzi aura ti mirai polisi yakafona karoya kanzi ngavamire kumurwanyi ipapo chua ndakamira kubva time kusvika kuma11 dzeusiku anditi right bhodhi yazotakurwa mumboma anditi takapinza kunowa mumboma anditi ona mumboma chinobvunzwa anditi kubvunzwa bvunzwa zvishuwa ingwa zvishuwa anditi nditakapedza kupinda makati anditi yakahura handiti kanzi taura ndakazvatumbudza nyaya yachi nyaya yababa handiti shua ndakataura enda kwaroi handiti enda kwaroi kwekwe masaiji vakandibvunza James ofisa ndadaira chii chatika pana munharaunda zangu munhu ashaya ndiani wako kandi baba wangu ini ina baba wangu kasira baba wangu ini sangu watangazvibvunza right yapera papo ndangonzi enda kumba dzoka chinhu chitazanaitaurwa pakati kungatanga kufonewa zvinongwa zvimabhachi chichii sinzi taona demo difenda ikasvika futi ikauya ikaona demo riri pakare rinyowani imasaidia pamusoro mapo ndakavataurira anditi kana inini munhu akamutsana naye anditi anomutsana baba wangu inini anditi inini munhu akamutsana naye inini ndisabhuku kuchaura ndakatora mukadzi wangu anditi right ndakamumangarira kwamambo kwa chifi chundu akatongwa anditi atongwa shuwa akaripa anditi papa ndauraidza pamba pake murume waiti waboto masaidi pa wakasvika vakati chiwo panogara alaisi goto chende papi bosi panogara sigoto vakandibvunza mapurisa aya good akazodaidzwa goto nemasaidi vabvunzwa kuti pane nyaya yatubvunza panaive kuti wakatora mudzimai waJames chokwadi here last akabvuma ndinobatsira mukicheni chamwa machisari akabvuma nyaya iri kushwa masaidi vakamira handiti akabvuma kuti uchi akabvuma kuti ndakadana nemudzimai wamurumbo shwa ndikaipisiwa handiti takaitonga yega ndakadonyaya yakatanga kutongwa nachief chundu sinonosoda mashure muchado tavanyatsooneka varikutaura akadaidzwa last god mapurisa akati James ndadaira officer kanzi unanzi last god unomuziva here ati hongu vasunga nomubata pandakasunga ndambata kana mutu ndagara pasi pana officer mwendo wemagwenzi vakataura shone kuti no isisisu taufonerwa nyaya ine umboku kwanditika kufonerwa nyaya dzisina umboku hatisi kuda kumusoro handitika fambai semhuri munochikatika panani pana baba kanzita isi takudzokera takudzokera isisi tikaona last goto akafa handitika totakura James tikaona James akafa totakura last goto polisi ndibva yaenda ainobva yazadzoka futi kubva 20 vakati sisi tikaona goto akafa totakura James tikaona James anogona kupupura isabhuku andapedza kutaura inda yakasanduka nyaya yaku yakuita yenyu murayi zvakaitika pamusoro mambo pane panati save chana paikatika nyaya yanditika ndakabva pamba apo ndikandipona makati simunda ndaishungudzwa nezvazvaita papi nemurume wochaga padhuze padhuze so ndakaona kuti munhu makati gore rese handitika ndichiuya ndichifamba ndichisvika baba nyaya yangu ndari naye kudari sha baba vaindibatsira handitika ndichipatikana kudari baba vangu ari kuti mudari machemo mufuti dare ramakatonga mambo ndodi nyaya yangu atanga kutonga pepe yarasigudu baba vangu ari mudari momuyambe right sha murume akaripa maibhadharwa chitora baba ndakatowa po kuti $10 vakatojawo handizika right baba tapedza asi kudaro ndakazoyafuna baba ini kwandirigarwa ndizika akusi kuita baba ndizika ndafuna kundidzoi upi kumba ndigare kumba kune chii kune hama dzangu ndikutamba nhamo shuwa ndakadzoka pamushapo amuri muna august september october ndipakazoshaika mudari yongo waenda wakadzoka munani muna august ndakaenda gondunyi makati ndaitomboya kuchipakacha september october ndaenda kushaya ndozvandozivawo izvozvo saka hauna chauri kuziva kuti mundari akafa sei kubva ipapo ndotori murima izvozvo ndaitoda kuti ndishungirira kuti toziva kuti chii chakaitika saka wakaudziwa wakaziva zvakaitika unozoita sei
ndikaziya zvakaitika panyaya yababa ndakashungurudziwa mama kwenguva refu wandiitika masaiti uda kuti uzive zvakaitika chokwadi zvino unoziva kuti mhepo inoziva here vanhu vese vanenge vakaita basa iroro chokwadi kana yamhepo chokwadi bhozi mhepo munhu wamusisaoni anenge ane matara anenge achigara nevamwe anogara navo uko anenge achiona kuti mwana wangu uyu nouyu ko ukazonzwawo baba vako akutaura kuti wanga uripo nezvaukaita uchavapikisa here aiwa semhepo anditika handikwanisa kuipikisa ndava yei chinodawo papa anditika ndechekuti inenge chisanangura anditika masananguro kana saura mambo anditika ana baba vangu ini anditika chiva chaipo chaipo aiwa hapana zvandikamboita kwavari kuti ndindaitowirirana navo pavakomana vese zvakanaka ngaindishedze tembo wawe pano vatauri munoera tembo here tembo auye here tembo changamire wangu wauye here anogara aripo iyi mhuri yako ke imhuri yangu iyi but hainaukwana yese zvaine ndiri kuiziva imwe yacho kwairi asi ndeyangu yese ndati ndishedze mhuri yako chekutanga bata mfoje shamwari yadzima ndavamboichengeta yakadaro zvabhalanza manje zvabhalanza kana ndakuida ndinomuudza wakadii kuna itembo ndinofara changamire wangu unoona kuti tembo anoziva maomberero anoitwa pachiwani chikwedu anoombera netsoni ndeana nyaundo achimomba zvino uyu homwe mukwire angazive zvozvo zvakanaka zita rako unonza inini ndinonzi Boniface Nyowani Boniface Nyowani kana kuti Pondonga kana kuti Nyambariro zuva raukaberekwa ungarizei zuva rangu randikaberekwa inini ndingaremedze vanhu makaberekwa muri vangani muri menyu muri medu kare hatina kuenda kuchikoro takangoita zvokuudzwa zvinhu zvazvo zvekune takazozviona watakura nechikoro chakazouya asi vakomana tatiri vatatu kuvasikana kuna Finita aripo here pano Finita ndikuda kuti ndiye munhu mukuru nyangwe inini pandanga ndiripo ndiye wandaisa kumberi kwangu inini but anga ari munhu wechisikana ndaasingamutandidarikire zvangu asi Finita saka iwo ndongo ari mudiki kwakomana ndine gotwe mukuru ainzani mukuru ndiSaineti ndiye baba wakaindi mwana wangu baba wako ainzani Saineti ko wechitu anonzi Matias ndiye baba wani ndo baba wana James ndokwatisira nina uya sipolivius mwana wako ndokwenyu ndogotu kwenyu pakanaka ana tembo right chii chakaitika iwe Boniface inini kutaura kwangu ndauya vana vangu ndokutaura pamberi pachangamire wangu ndichangamire wenyu nhasi ndauya ndashandisa mwana wangu ano makore mangani mwana wangu kana muchimuziva chamunoro ane makore mangani kubereka ane makore mangani angu 30 hanzi angu makumi matatu makumi matatu nerimwe 31 ndizvozvo ndizvozvo mwana mudikika chaizvo hauna kushandisa vanhu vakuru vesa kaindi ndiye mwana mukomana mukuru asara mushamana Nyowani ndiye mukuru kune vese ane mhosva neni asi kana andiramba kana achindibvuma ndoda kumutendera ataure kana uchindibvuma ndisati ndaenda mberi nokuti nini mukandiramba ndiri kuda kuziva chamakandiurayira vana vekwangu
handisati ndakuda kutaura nemazita asi sign it iwewe mwana wa sign it ndikuda kuti utaure zvandaigara ndichitaura mumusha mangu kana kuti munyika yeZimbabwe ndikuda kuti utaure pamberi pachangamire wako ndisati ndapedza supa rangu ndinofanira kukupindura nekuti ndomvura yangu ndine maronda ari kundidzimba izvozvi. Maronda ari pai? Ndakachorwa maoko aya asi mwana wandiri kushandisa uyu mwana wandiri kushandisa ane hana yakasimba. Wachorwa maoko ukaitwa sei? Ukabayiwa pai nepai? Vakandibaya pauro, vakandipisa nemoto, vakanditema nedemo. Pai demo rakutema pai? Demo rakanditema pana musoro. Sign mwana wa sign it. Ndoda kumwa mvura yangu, ndoda tutaurire pamberi pachangamire wako zvandaigara ndichitaura pamwe pacho ndaigara newe uchiuya taibve matese foja mwana wangu. Nyange ukandiramba nhasi izvozvo unoziva kuti unozvisarira panguva yakaoma. Nezvo mungakwanisa kutaura here Tembo? Maikurukura nemabonye vari vapenyu? Taita tichikurukura zvakawanda chimbudzao zvekuraramawo zveupenyu vachiburudzawo vachitaura futi nezvematongerwo enyika taura kuti mwana wangu nyange ukaita seusafarisa kuti uite zvekuti vana machinja maitiro zvekuita zvisabereki nyaya tinyamboita izvozvo takaberwa tiri muZANU-PF kusvika pamudo wako akahondo akakumboita zvese zvekuita afana wamboita zvekuti aiva ndichinja iwo ramba uri mugara ripi? Baba venyu vanga vari murwehondo vari mugandanga here kana kuti anga ari mutsautsa? vari kunational parks ndipo vakazotorerwa vachizoenda waenda army ipi? vanga vari kuna kwaSmith zvokuamba kuna nguva dzewa kwaSmith, saka anga vari mudivi risiri remagandanga. Kuye baba wako anga ari kupiwe? Baba wangu ni vari kunzi vakatakurwa vaSambia vakanotraina asa vanozoenderera mberi asi vanga vari mugandanga vakatakurwa nemasoja edu emuno manje. Saka wako ndokuti vanga vari muSerusi Scout? Asi vakazobva ikoko vakazonzi hondo yapera paiva vakazotorwa futi vakupinda kunational parks ikoko futi vakazoshanda kunational parks ndipo vakashanda namunini wavo? munini wavo vakazoshanda futi ikoko vachishanda masafari. Ndo paaikuudzai kuti ngatisapotei musangano weZANU-PF, ngatisaitei zvemachinja izvi. Baba wako ndizvo vakafira iwe baba wako akazofa hondo yapera? baba mai manja vakatodzoka mai manja. Saka zvavaikuudzai izvi imimi mamuri kudivi ripi? Taitori pamwe chete kuZANU-PF ndizvo chokwadi ndokwedu chaiko ndizvo tomboti ndizvo totori mayouth akatosimbesa tomboti ndizvo ani. Saka nhaiwe Tembo ataura zvaataura zvowaimudza inini ndo zvandakafira vana vangu. James baba zora wapedzera kundiona ini ndiri baba wako here? baba wangu ni baba vanonzi Boniface naMatias naSilent. Aiwa ndati inini wauri kutaura naye ndiri baba wako here? Wongu sure kwadi chaicho wazviziva sei ndiri baba wako? matauro amuri kuita ndiriga ndopa ndotonyatsoziva kuti ndimi sure baba wangu kuti zvasiyana kuti hauzi munin'ina wake. Saka iwo pawaiuya kumba uchiti nyange nguva idza wasvika uchiti baba ndikuda ufoja yekubhema ndina ndaikunyima. Aiwa ndaiuya chero nguva ndangasina kana nguva yekuti 9 o'clock here 8 o'clock ndaingosvika chero baba vagona kuti muchindimutsa futi kuti mwana wangu atimurwa chigubhu chandaiya nacho ichi. Saka iwewe nhasi gondonga wanza gondonga nda kuti umufonere kana tachinge tapedza kana asati auya. Asi inini ndoda kuti utaure kuti nguva dzawataura 9 o'clock 8 o'clock hadzisidzo nguva dzawakapedzera undione. Aiwa kwangu kuma 7 dzemani. Kwangu kuma 7 dzemani kuti kuma 9 aiwa 7 ndichizomuka mangwana ndakafa wongu. Saka iwe ndakazozinzwa kwa kuma 11. Saka iwe kuramba sei kuti wanga usiku? Aiwa ipapo visho ndandisipo ipapo pakaitika chiti kuti asi baba ndakavaona zvishuwa kuma 7 dzemani ndongwera kapedza kupedzera paradzana nawo.
Asi iwewe saka kwaitaura kumapurisa iwo uchiti baba ndapedzera kuona kuma8 wanga uchizama kuita sei waizama kuita sei? Aiwa ndakataura ngwazi kana kumapurisa iko ndikaona ndiseve ukuru. Izvi zvoti kaenda mapurisa ako wakaenda nawo nemaziva wese aripo iro namba nawo namba nawo wamwe wacho ndinadzo ndine 2 dzema CID mamwe dzandinadzo asi foni ngasiya kuti kosa muchine namba dzema CID kana dzepolisi seiwo uchigara uri nadzo iwe asi sina ndiana baba akaparadzika iwe ugara uri nadzo zvakaitika manje takanzi titarise kuti chakaitika pana baba venyu handitika ndeye munogara sefamily mutezo chakaitika pana baba venyu makanzi muite se mufambe sefamily nepolisi muone kuti chakaitika pana baba venyu iwe wakaudzwa nepolisi hongu kosamu wakazodzwa nepolisi kwete iwewo kosamu iwewe ndiwo futi umwe wakakonzeresa asi hausipo panyaya asi ndikuda kuti muzive handiti uri kundinzwa here iwewe wakambofambisa shoko rokuti baba vangu ari kutera mukadzi wangu kuno kuchera mvura uchiudza vanhu iwewe handiti vanhu vaikutepa futi mashoko ako nekuti wanga wagumbukisa kusvika pasaizi ekupedzesera asi wakakwanisa kusuduruka pamba pawakasuduruka pamba ndopawakandikukwadzisa unoziziva here Barati baba akandipa kuti ndisuduruke hani ndima kanditienda novaka munda kwambuya wako iwe unga waita sei makati hamusokwanisa kugara neni nenyaya yekuti uri kunditaurira mashoko iwe waigara pasi here ini ndakakupindura ndakati kudini ndakati baba panapa munomutsana nevanhu zvamunomutsana nevanhu makavingwa muda kupisi romba akanobata vanhu ndini ndakati saka ndakabva muchazosara muchaitwa sei makandinonovaka munda kwambuya ko kwavakira Jameson asi ndakaramba unovakira ikoko ndakavakira kudhuze ndida kukuone pamunenge muri ndakagara imba yacho mazuva mangani ndakaigara mwedzi wani asi pawaitaura iwe oraiti uchitaura vanhu kuti nini baba vangu nichapedzera ndamurova neunhu waari kuita ko oraiti nyange dai wakagara ndakakusiya uripo wakazondirova haizvibvuma ndiani James uri kumunzwa zvaari kutaura ini handaikurova iyi James uri kumunzwa zvaari kutaura here ndikuzinza ndichapindura zvavo uchapindura ka handina kuti une mhosva mwana wangu asi zvaikubata nesimba unoziva ndaishandisirwa mushonga nanhasi ndichiri kushandiswa mushonga ndiri kungodzungairira kuvana vangu asi inini nehana dzenyu ndadziyera dzese tenda yakapenga asi tenda yaiprofita asi akatorerwa mukuprofita akatanga kudzungaidzwa zvikanzi vana vai vakupenga ngozi dzababa vao dzavadzokera vanhu vachifara James tenda yahana kupenga tenda yakapenga wakambomufambira aiwa handina kumufambira nyaya kuti nyaya ndataura pana kuti muchamedu samuna rinonzi dari handaikwanisa kuti ndive nditaura kuti iwewo uri kuona ava uri kuvaona ava uri kuvaona ndikuvaona ndichangamire ka ndimambochu inini nondiziva ndichirova ka ndoziziva asi usaita kuti ndikuratidze pamberi pachangamire handida kuti nhasi ushandise kana maoko ako urikuzvinzva inini handiri kuona mwana wandiri kushandisa uri kumuona haana kupinda iromba mako zuva raabva kubasa kwaanga ari achishanda haana kupinda iromba mako handina kuenda kumba mako kwandicherera zvikapu 2 zvehwawandakamwa chokwadi makasvika ndichitomwa saka waitaura kuti aikufarira stereki mwana here kana kuti kwake kupusa stereki here zvaita aiwa ini ndangotiwo semunhu asvika hama yasvika ndidya sechinjenamakasvika ndichitomwa hwa wacho zvakanaka nenge tembo ndiriuziva kuti une shungu dzakawanda ndoda kuti ndizinzwisise pazuva rakaitika mati 18 chi 18 October chii chakai November kana October 19 October kuita sei 2013 chii chakaitika nainyowani zuva iro inini ndakaurora nyaya yeZANU-PF ndazvinzwisisa kuti handiti vakauya sei mumba mako vakauya inini ndakatanga uyu ndiye akauya uyu akatungamidziwa kunzi tauti hodiwa sezvo aiziva kuti inini chero akasvika chero ipi nguva ndiye wandaiziva aiuya pamba inini andaifambidzana naye vamwe vaizouya zvavo but nguva iri kurefu sagondonga haatosvike uyu ndobva auya aita odi iye gondonga ndianga akamira pakona akabata demo gondonga asiri akatema here hapana ina hapana ndotombo iwe
Iwe nengi tembo Gondonga ndiye akatema. ndopi Gondonga uyakwara Ndiye akandichora maoko ese. Livius Ndiye Livius. Ndisaka muchimuona izvezvi. Asara makumbo kwasara rimwe racho. machora maoko avachachoka chi Apa rachoka gumbo. zvakakuita iwe ndizvo kumuita Ndo zvandiri kumuita. Pane akamupa mushonga. Akamupa mushonga wacho wakatanga naye wacho. Ndisaka ndati mwana uyu ari kushandiswa. Uyu mwana uyu ndoda twazomutenda. Ndoda kuwasunungura. Asi kana vandiramba ndichaenda nawo kwese. zvino nhai vanangu mude here kuti tikufambisei futi matara ndinawa vari pa vamwana kubetserai but haizi nyaya yekuti ndoda kunyadzisana ndoda kuti musha menyu musunungurei baba venyu imi mosunungurwawo ndoromona kunge pane zvakawanda bhozi nyaya inasida kubata nyaya dzakana mapurisa ndoda kubata nyaya yengozi yekuti tuyananiswe vana vetembo ameno iwewe pane zvauri kuziva pamusoro changamire pamusoro edare muda munhu akasimba ndide munhu ano idare rinonzi dare Come on, Waya namba jangu ile iwe. Yeah. Come on, Chitora bute la mambo, nasu nokufuta bute la mambo. Come on, we are one anyway. Right. Sawira. Baisa. Ndinonkura mai musandione yawo. Ndiona kufupika iguri yawo. Ndiona kudai ndiri mukuru. Mwamvura wabva kurefu. Ndinoda kutaura newe. Inde. Ndizva zvinoda izvi. Tinouya kumatare. Ndiri matare. Yaya! Taura neni. Nyamata. Kune masitegura ari. Ndakamboya kai. Ndakati kudini. Rega tati. Ndakati kudini. Baba kwasati wafa. Wongori pe. Uyanga ipo. Taura tizi.
taura ticho zvandikataura Mambotadza akawanda sababu ndoda kumbonyatsa kuona kuti zvipi chaizvo zvanditaurira pai. kama ndiwe wene Mukataura makati azukuru wangu mushami makati munhu makaona baba. ndakauya baba kwasitafe baba kwada kugara akagaridzwa nevanhu akada kuuya iwe musi wandakauya ini andakuuya ane ndakana nekumba kwako Makauya makataura. ndikakudedzaka tikanateseka tikagaridza baba kwakajesadza tikagara haana kuya kadikwe murefu haana kuya ndakati kudini andakati baba kunyanya pondano wanake Ya ishokwadi. kunyepere Makataura. saka chiita mukunyenyeredza nayo kadiki ukurabe uya akati pondo kunyepere takazosvika taitomaaricho taita basa kamaniwe uya uone zvakaitika pakare kuwashimira handidika nyaya anongatawa nyaya wamwaigara kune washimira handii kumba atiita sina kuuya panapa sinzi chemudzimu mudzimu asinza kwafambira sisizo wafambirwa nevana vavo handii kwamarembe uyu mudzimu aiwa wacho wakari kuwashimira chizvara zoitika chiitiko sekuru tamutaure ndiri mukuru kuno amuna nawo dambudziko rikuva ndekuti haanyatso kamaniwe Isu uya uone kutendera. Dzine ndiwandi. weneni taudze naiwe Wakanipa maronda iyo. Ndiwandi. Ini ndikuda kuti andina godo Ine nemunhu ndikama asi ndikuda godo kuti ngai. kandiurayire. Gondonga. Andina godo Ndinooneka nemunhu vazukuru, asi ndikuda kuti ndinooneka vana kandiurayire. vabereka zukuru. Usaite hasha. Usaite hasha. Kanipa hasha ndotanga kurova iwe ndakakurova karewe. kuwana mune Zikama. vadzidzi kadzikwa mbanje ndo mvuri wangu ini Zikama. saka wakafamba nana chimombe wanguwanza ungoona namocho kakuzama haindegara kuzambia ndatira ndichikwarapura wakwarapura ndejosiyo kaitodisa Zikama kosamo. wakati rega ndinoona Wakatambura kudhara. Wanga wandikanganwa. saka Uyu sinditaudza mwana wandi vari kunyenyeredza vana ava mani chinditaudza tipedze dare pachangamira. ndakauye Kutoona. Ndakasvika ndikaona baba mukuru wangu inini. Patsanura. bondifesa achida kujesadza abva unegesa ndikasvika ndikaenda kukomana uku ndikaenda nokumba kumukomana uyu amai kakafoka uyu ndikaumburuka ndikamuti handi kwandiuenda baba kwandaona uda iwe murefu ari kupi murefu hanza hapo kagoda uyu kagubana uyo uyu akauya akadetseoka uyo ndikamudza diwe ino sikune vanhu vandamhanyisa kumuti uku kumuti wamuyi muvanga ndivonga kwagara vachida kuuraya baba wavo anyetoada kuti vatikangasa kugara waukabikwa anetitukana ndikamugariridza uye angaripo akajesadza ndakagara svika kuseni ndakazina nasikisokuro homwe yangu yaenda yadzokera kumba kwaene kumangerengere kwainogara ndakazina kumachirofoni yakufona kuti baba wanyaureo ndikati ha muzukuru wangu afa womwe negara kupi homwe yangu yagara wakaripo ndoko yatekere chuya aiwa parizvino ndiyogara kuno homwe yangu ndegara kuno kwainge kapfeka mazumba machena mumusoro nienda uchechi nomboishandisa ndomboshanda ndozopinda unozopinda zvako ndikadzikira ndopinda ndikaona panenge kukakavara ndiripinda saka apa sindibatsira matara uyu chichakuyu mwana wako ikati muzukuru chibvi muzukuru chibvi baba ake muzukuru wangu ko baba wake Boniface chichaku muzukuru wangu futi baba ake muzukuru wangu ndiye muzukuru wangu ini ndiri mukuru ndakabereka nyowani baba wake akabereka ane zita riri pana munhu akabereka baba vakabereka vana ana yenyowani Boniface inde wo ndozi tetegurirei ndizvozvo saka pakambondibikira dore resitegurirei ndakatojavhauka chaizvo kupi ipapa no wakatadza neyekuchengeta vana ava
ndinochengeta vanangu. Wauya akapunziwa kaune vana vake. Asi akagara zviziva kuti vana kana uri kuuraya. Saka wadiwa kamuchengetedza. Ndomuchengetedza chirudzinye umwe yangu manje ndikamuchengetedza. Alele wandiwa. Pamwe nenda pole pamwe nenda nakwara puroko. Ndichitogasikana nimira usiku. Nedasikana. Akwasi ndimundurume. Wakapotera pamunhukadzi. Ndichitogasikana nimira usiku. Wakapotera pamunhukadzi. Yeyo! Saka apa chii chiri kuitika apa padare remusha menyu? Sinditaudza. Hey! Boniface! Muzukuru wangu. James. Boniface! James. Terera sekuru wako akutaura James Boniface. Aida apa kudzere. Kuti chaura nana. Akati super bana. Ndiye potoli chamonera numba jengini. Ndikude pajengini. Wapa. Ndikude pajengini. Ati la pajengini. Ko super ndokupasa super unemwa. Ko wasiya pepe yangu sege. Ya uti munoya kuno isu. Matera naseku. Yeya! Tembo. Pangwanike tsanga. Hakuna izvozvo. Tembo. Panopa matara achangamiri tudani nawo. Vasara pava. Vakaona babowa vava mani. Saka ima muna mapunishment amune vapaka. Achapatira veka. Ale badara. Achatawareka. Umbe achapatira. Achatawareka. Mwana wako akatotaura. Ndinomusaguri. Muzukuru wako akatotaura zvaari kuda. Asi zvirura zvati zvine vanhu vakawanda angasitapedza kuti utsanangurira pano. Wazouyawo wandiganura. Waita shungu. Sindiudza marairwa wauda kungorayira apo udzokere ugare pasi uteere danhu asi kuti utetekere. Taura marairwa kwazukuru wako. Ndakaba kutari kuti ndazukuru. Iwe namadza newe. Namadza. Namadza ndakuda kuti ndii newe. Ndakugara zvakanaka atide unomusha mani wana. Sana mamuzanga takamukangwa chi. Pitanga kumakamedza polichi. Sizoti vachivakazoti vakazvirongose varuziva programu yavo isusu vatava togoziva wese. Zvakanaka Tembo. Mukaona babonyibuza nePFM. Kuda babonya kutoza zvitupa. Nyeza nePFM. Muzungura kwada nameni. Kuzungura mabotini. Kuzungura mabotini. Muzungura wakireti. Kuzungura mabotini. Asungirwa nani? Yandari kubaba. Ndoku. Yandari kupi. Yandari kupi. Yesapo. Koto ari kufunga atawo. Ari kumba. Sabuziya. Yenkomo wa mama. Ari to mati muzie. Ndinokura mai kundiona. Kundiona kufubika ndiri mkuru. Kundiona kudai ndiri mkuru. Ndinokura mai kundiona. Kundiona kufubika ndiri mkuru. Mukati muzukuru wangu nechiziya kachimbochi. Ndochandikabuda nacho kechi. Kundiona kudai ndiri mkuru. Kundiona kufubika ndiri nai. Kundiona kudai ndiri nai. Zvakanaka Tembo. Asekuru andisokwanisa kutaura nevazukuru venyu asi ndoda kuripiwa inini mushure mekunge andiudza kuti vakandiurayireiko. Zvese zvamaitaura ndaizviona asi vainditi ndinovapopotera zuva nezuva but vangasinganzwisise. Ndaigara tivatsura nezezamdc chinja naiwe iwe kaindiwe. Iwe kaindiwe. Baba kana sungura mucheni. Wombumbu. Munhu mpenyu usungira vamuti zvari chipisa. Kwanga asingagonopa. Wewe James wewe. Akasungirwa nani? Nayenzi.
Nimwana yedzera ifaru. Akatakula mbudzi ndiye akatumiwa. Akati mzukuru wako mukati. Baba mzukuru wako yapinde mudare mangu. Kanja msangano menga mune warora. Wagati biyara magaro ni warora manje. Ina namtorera mbudzi. Zvino haina kudzokera here kumba kwai? Haina. Naiwe haina kudzokera? Mbudzi yakazodzoka. Uya udzi wakazvoitora. Kwaindisa mnandudza. Koma musingauye pese pese kai. Tatishamisika kuti ukuone utouyawo nhasi. Makavodiredza. Ko ndinokorera wani. Tedaidza vanhu vatoona vanouya. Ko kana taona masunga machira machena takati abedu avakuenda kumachechi kari kwatinoenda kumapostori. Ndanga ndiripo pasaiti. Ko hatizivi kuti menga muripo tingasingoti zvakasanduka. Napa mandiona vazukuru enyava ndinovatsura ndinovaudza ava ndinzwisise uyu mwana uyu ari kushandisiwa vandiri kushandisa uyu ndamuona hana yake yakasimba ndisamuchimuona achitaura mwana mudiki but vane mushora ndakamunowa uyu manzwa here anofamba achideketera mwana uyu kubva zuva randafa ini handikanganwe ndesaka ndagara paari asari kundiramba James ndiye akashandiswa uyu kunyamakate kwawakagara una kubva uchidedzera kuti baba ndinovatema nedemo wangu asinganzika tekika chena here kunyamakate kana kwada kuramba izvesvo ndinokutorera munhu wacho aikuona zuva nezuva ikoko zvakanaka chaizvizvozvo asi uri kuzviramba here izvozvo ndiri kuzvipokana nenyaya kuti baba ndaita kuwirana nawo zvisingaite asi iwe hauna here vakakuudza iwo kuti iwo wakabvurudza baba wako akamudya sembeva ndakuda vemhepo aiwa vemhepo vapi vanotara asi iwe uri kutaura kuti mwana uyu ndewano saka ndoda kuti nhasi uchidzikama uchidzokera zvako ugare pasi utetekere zvekutaura vanhu unongori mudhuze ubatsirwe nemasawira ugone kuita dare rako nevana vako uri wega pane ngatsekanzaka ungangwa ndinenge ndiripo saka chibata mubvumira wamambo wetembo nebata chete ndobatise mumwe munhu ndakukumbira kwauriwo zvinotemba kuti aiwa simbodzikama zvako udzokere ugare pasi ndarinzwa dare rako ndaziva kuti uripo uchengete vanhu ndoteta mururuko right Boniface wandiudza iwewo kuti pane mukomana tanda kutaura wanga kutaura pane mukomana akati hodi ndoutamwa akakutema nedemo wakati akachoka maoko unganditsananguriro nhoroondo yacho here handisikuinzwisisa kana wachiri kugona kuyeuka ndakaita zvekujumiwa ndakavarairiwa asi munhu wandakakwanisa kubata ndiJames naLivius vana vakwa nayenzi vanhu ivava ndisaka mandiona inini ndazvitaurirawo kuda sekuru vangu zvimwe zvacho ndiri kushandisirwa mushonga ndiri kudzungaidza vana vangu vanhu vangu vavawirira vakaronga chino hapana iye yuyu wacho ari kutira takaudza kuti anzi garai pasi muungane muite wakambouya wakaungana nevana vangu herewe ndinombouya but hama dzangu dzondi wakambouya uchitaura kuti vanonzvenga chii vanondinzvenga vanoenda matare uyu ndiani wako ndimukoma vakuru chitera vakuzotera saka iwewo une kodzero here yekuita kufonera mukoma wako iwewo kuti uyaitiungane pamba pangu panapa kana kuti iwo ndionoenda kuna mukoma uyu timutaurira kuti tanzi zvakati kana kuenda pacho pane wacho chaichaiani ababa wakatema wacho zvauri kuziva iwewe kana usimo mukati macho mumuoenda utasatawazwa ndoda nhoroondo wakafa sei waita uchichaitika ndaijasadza ndenhoroondo yandiri kuda iyoyo ndenda mambo ndaijasadza rangu waijasadza nei kuma7 kuku nembeva wabata mbeva dzako handiasingadyi kana nguva ipi zvaindaingogara ndichita tinzwa urutano chinhiga tangu saka uchijasadza ndobva panzwa hodi ndobva nanzwa hodi mwana wangu James auya pamwe haana foja izvezvi pamwe ari kuda kasanga yatoti kasanga ndiyo yangu iyo yandiri kurova chiisa pasi panenge panhau ndo yaanodai ndokandata semva ndasiya musoro wangu mupureti ndokusemuka ndokubuda tenza ndikangoti musoro panzi ndatongonza demo
vanhu vatoda kutondibata inini panguva yadzi ndakutopfiringidzika kuti chii chiri kuitika. Wondibatirana wondiisa pasi wondipupurudza chaiko chaiko. Wotora chibepa cheZANU-PF wondibvurudza nacho. Wotora matemo angu, wotora hembe dzangu nechibage chacho wotakura wosiya nangu zvishoma shoma. Vana vanga vasiri ivava vega, asi mazita avo handisi kukwanisa kuwaziva. So ndakakwanisa kuziva ndakanzwa polisi, ndora ndakakwanisa kubata bati pako. Aironga midzi dzavo, ndakanyatsouzviona kuti vanga vari vese. Nokuti uyu chikwata chakati wandei. Uyu ndakamurambidzira mukadzi wake nyaya yechihure musha mangu. Mukadzi wake akahura nasabhuku wandoti Goto. Asati asabhuku ndipo pakatangira nyaya. Uyu mukadzi waGoto ndiye akaona Goto ane murora wangu. Ndokuchiuya kunotaurira chi awa uyu muridzi womukadzi uyu ari kuhurira mukadzi uyu wataura. Uyu ndokuchiuya kwandiri ndokundiudza ini ndozvaitika baba. Ini ndati Tembo imimi zviri kwamuri izvi, nokuti inini zvanditombozvidi mumusha mangu ndozvandogara ndichitaura. Makuna amuri kundiitira mumusha mangu handitika. Saka iwewe mukadzi wako kana uchimuda iwewe ndibhadhare, uchandipa huku. Vanhu ava kuona kwako iwewe waakumhepo isatisi kumhepo vanga vari vangani? Vatorwa vanga vari vangani? Vanhu avava vanga vakawanda bhozi kamubatiro kwandakaitiwa. Vanga vari kanhamba. But handisi kukwanisa, vandakakwanisa kubata voice nokuti time ndakatobuda nemufaro ndichitoti mwana wangu, but ndakavhiringidzika panguva yedzo, ndakakonfuzika kuti ndizive kuti zvii zviri kuitika pandiri. Asi ndakatendera here kana godobora kuti vauye vabvise mishonga iri kutsipika musha mako? Ndinovatendera. Inini pamwe vangandiudze gwara kana uyu mwana wangu wandiri kushandisa vanokwanisa kumutsanangurira kana chiri chinhu chiri kumushandisa ndini ndiri kumushandisa. Vanokwanisa ndombomupawo nguva ambozorore nokuti hana yake ndiyo yandakateera. Vamwe vese vanga vasingadaro nokuti aipurura timashizha achifamba kwese. Vanasekuru chiri kutaura apa chii? Chikwambo here kwati imhepo? Ndiye zvikwadi? Ndiye muridzi wevana? Munokwanisa here kuti titsikire musha mavo isatsipikwe dare ravo risunungurwe? Izvi zvemapurisa ndezvavo tichida kuita zvedu zvengosi ikuripira ngozi. Zvino zvaungoda kuti uripiwe ungoda uripiwa chii? Inini ndoda kuripira kana vandibvuma kuti shuwa ndiwo votaura kuti vakandiurayira zvandiri kutaura kuti ndozvavakandiurayira hazvisi here. Kana zviri ndizvo vandibvumira vachandiripa inini nemombe 30 matatu nouwandu hwavo. Apa hapana zamamba? Aiwa ndedzako chete idzi ndedzangu inini. Ndokunge vabvuma nyaya yavo ndavaregerera zvokuti vasati zvidi kushungurudzwa zvekare kana kuti vararame upenyu hunoenda. Ndokusaka ndakuunzira Masawira kuti akubetsere. Haugone kuriita uri wega, asi mambovanzwa chikumbiro chako nechishuwo chako kuti usunungure vana vako, iwe ugare zvakanaka kumarenda kwauri, usatambudze mwana wako uyu, usatambudze vana vako. Zvino baba wenyu ari kuti mukaramba mucharamba muchiona manenja. Enda pandiri kunzwa kuti pane vatorwa vapindira vakawanda. Handisi kuziva kuti vatorwa ava rimwe zita rataurwa apa ndere hama yangu. Marinzwa ve? Saka tingati vari kupenga? Yaya, ini ndokuti ndafarira mamba ndechekuti pana sekuru varipo handizika. Ewa, ipapo ndafarira zvandiro pano. Zvava zvavaya kuti meta zvakanaka kumandaidza kuti tsipo. Pandi kutsikira kwana sekuru kana munoziva kuti kunotoda inotsika. Hatina manje kutsika. Tasikuira kuti tibatsiriwe, wozitongera mbachingonangana. Mubatsirwe manje pasina chinovhanika. Kandiro kanoenda kunobva kai? Kamwe. Hani mazuva 30 emombe? Atarwa nemhepo, kwete neni. Ndaigona kukumbirirai kuti 30 adzike. Kana dare renyu zvino hamuna kukwana. Vamwe venyu havapa.
Handi vasikana? Saka ndinota sei baba wenyu vari kuti 30. Ndinokumbirira sei kuti vana venyu vari kutambudzika havana chinhu, itsuro dzemubhuku. Ndezvitaura sei manje? Vamona tsire mubhuku. Mukavhura peji so inoenda nepeji. Kana kupokati kana kuda sei? Kana kuti teti kana dare razotimunurwa ikoko nevatoro vakapinda mudare racho mubatsirana. Asi mumusha meni ndimatsipiki wako ndibana kuti vasekuru vatsikire vasunungure mhepo idzi nevari kutsipika kuti anenge achizovatabata hama dzenyu dzakaenda kare izvo anosangana nazvo egani poiswa mhiko bati mhiko hadzingoiswa musina kuwirirana. Saka munoda kuti panzapo panda kuti vamhanye kuenda uko imimi mosara muchitaurirana moona kuti mungaite sei mamba asati atonga ngozi inoripiwa. Handisati ndaziva kudare renyu kuti tiri kubva kupi uri kuenda kupi, asi ndikuda kutaura. Ndataura nemushakabvu wari apa, ndakataura nomwe vashakabvu, nhasi ndachida kungotaura nevashakabvu. Saka da kuti tichiita action. Ndakati vashakabvu tataura navo, ndisina kuita action hapana zvandaita. Ndofanira kupesa matara angu. Ndozvimwe chete zvikare uko kwatiri kuenda uko. Hamungotsingi wachite mumusha pasina zvinebvisiwa. Zvinhu zvese wonge maita laki kuti maitirwa muri pamberi pamambo zvasiyana naTasva. Tasva aingona kurovai pasi petsoka zvisingaiti, but mambo anetsitsi nei. Ehe, but kuripa kunoda sei? Kunoripiwa ndizvo. Saka ehe James, isi tazibatsiriwa ndizvo. Tazibatsiriwa. Chinhu chinonzi makuwa achidiwe. Handizvo. Saka muchitaura kumvura, muchiti tida kuti tiungane semhuri tibatsire kumba kwako usi kugara zvakanaka. Dzasurura kutaura pandidze kuti kudii nokutadzisa kugara kumba kwako zvakanaka. Sei uri kuhwanda nyaya? Mira. Nyaya dzako dzatenderera ndizvo. Aiwa inini ndakashandisiwa. Handizvo. Wakauya kutaura pamba pedu takagara. Sabhuku anga aripo. Mushure mungobatwa nemukomana weroko. Muchinzi iwo nditi ndiwo wakandiuya kwandiuraya. Wakaura nomukadzi wako ndeuyu. Wakanzi iwo pamuka chamukandiuraya makandiuraya ongwase bomba wedere. Andakazona mu ndati wanga wasipo ero kwakwedu mvunzo achirwara kandisa ndakasvika kuzona. Saka iwe sei wakataura kuti wakashandisiwa naso uri kudzoka uri kuramba chauri kuramba ndakatarira pachimuri pedaro pe. Saka sai tukurota ero Alright, sabhuku ndikunyeta sabhuku kuzila naye umwana matari. Ayo tauri seda kuti utaure izvo chokwadi uzoyanzi batsiriwa ava vanhu vakureza rumba nyatainakira sabhuku yanga ari kupi ani pupuri yakora udo sabhuku yakora sabhuku ari kunanga kushandisa vanhu kana kushandisa vanhu vakuru sosendera mahara sosendera mahara ani mamuripo atizotendera mahara wakabatwa amai taurai ama ndimadhuwe ndimadhuwe hanzadzi yangu ngaasatenderere kana tichitaura pakaya mapurisa pakauvura imba vakaijariwa 1-1 kaindi rivers anga kusaidi uyo ari kusaidi akakutsaka kunhu kwakaisiwa aiswa patsaka akandiudza ini nemuromo wako kuti sisi ndahukurwa nembwa sandahukurwa nembwa kudai ndiri kunzi ini ndakauraya baba ndivatisa uri kunzi ndawakauraya baba ko iwo wataura here kumasiyaidi kuti hausiri wakauraya baba akati aiwa sisi ini ndikutaura chokwadi pamberi pamwari akambisa mako kudai pari patsaka akatora pamberi pamwari inhasi ndazviita vakoma vangu kuzasi kundoita sei ndovazviita asi akoma vangu handichavataura mushure mekuti mapurisa akapedza nyaya ya basa ravo ndichataura ndegani asi pane vanhu vakuru varipo vashanda nyaya iyi tata vanhu vakuru chose usingavataure. James akaramba kutaura akasvika atakura mapurisa kuenda kupi kukaroi asi akuramba tingotendera nyaya dzake asi akandiudza pachena kuendusira vanhu uko na mhepo dzekutaura dzimwe hama dzamba zvichira pane vamwe vanhu futi vakuru futi varimo vamusoda kutaura inyaya yepolitics yaitike sabhuku chundira ndizika vakadomwa kuti pakutanga ndizoka ndova kunzi ndivatanga tiri navo handizika yanashimbira vandizika handiti mweya ndokutaura ndizoka ngautsanangura vanhu vacho kuti nengi zvaita mweya yangu padare kutanga riya iweka vanachikumbiriza kuti aiwa tatiri dare nenepesa kumba kwenyu ndizvo sositekuru
sabhuku wanga pano zvingaita takunanga vanhu uroi takunanga vanhu asipo munhu asipo mwanangu hataurwi baba wako ari kutaura pachikura unogona ngowaona hako vanhu vakawanda varipo panapa usingadi asi chiti kwendi chekuti zuva racho wakanonokera baba wako ukavasweresa ndizvo tarigara tese mushe zvitinwa awa zvindodzera kumba wakasimuka baba vakasara vachita sei vakasara vari mabavo vachifa havanga ndakazodzera kuti vakasachita sei kumashure baba vaijei pokuende hapana vangasoti vabika vaibika vega chitafu chao chacho chokwadi handiti zvamunoziva pane zvenyu ndozvandataura pamusoro mambanditika ndozvandoziva nyaya yakazopesa yanzokaita nasekuru ndosaka varipo handizvika nasekuru akasvika vachikunanga aiwa unoziva ati kudii unavachavarambira ndiripo panapa ndiripo kurandutsira mambo ndakandiripo asi handina chandikaita ndiri seni vamama handizvika ndiripanaaandizvika nababa chavo chaivo aivapanapana mutsana navo makamutsana naini ndisabhuku chavo ndizonyakana mapusi changu masedi ndonyaya iripo iyoyo hapana madzimai ako kana hapana chavakawacha usiku hapana kana hembe dzakawacha dzadzineropa zvakatsvagwa hapana ungosina kaleda jaketi here zvakatsvagwa zvese ungosina kaleda jaketi here uchikuyoka zvangu ukapfeka zara ini zvandakapamisa cho ungosina here zvati wandisi munaitambudzika uvrangu ndasaka hembe adzimai vange vati vachatroza kabodzi ndokuyanika ungosina here kaleda jaketi aiwa ndandisina ungosina ndandisina asi unezihere kuti hanzvadzi yako akakaona iwewe unezihere kuti wakambogara najenara pamba pavo wabva unyamakati wabva unyamakati handiti asi tikambunza akabhachika kwaakaziye ndo chakazonongwa amunonongwa bhachi andizika nongwa bandizika ranzi rine ropa andizika ndakabvunza usasikana akanzimira kwaharari kuvhenekwa andizika yanovhenekwa akadzoka vakandaidza ikanzi yakaonekwa iri ngura akaenda nebhachiro rokumasiaidi ndiya anonongwa iri bhachi rakanongwa rakaenda nani akaenda nani bhachi rakatakurwa nani izi nyaya idzi mambo andizika ini ndinangana nebhachi changamire pakatiwa cheya kumba yanga ine ropa rababa nebhachi iroro tikaona rakafushirwa mwana makonde murikova rafuchiriwa kugadheni kwake mushomo kuti ranga raiwachiwa bhachi raiwamba kuchena ranga rine ropa rese mumiri wesu ndobva kwatiwa cheya nebhachi ndobva zvaenda kumapurisa takaenda kutowa ropa isusu tawane 6 mukadzi wake neisusu takanotowa ropa nemaCID ropa ridu rakaenda chinzi ranofananidzwa neropa ripacheya ropa ridu raenda harina kana kuti akana manzasi akadzoka ndauda kuti muchiita ikwaniwani motekaira munondimirira kumba munondigadzirira imba inopinda sekuru ikozvo ndakunanga uko ndinopedza dambudziko roko ndichibva uko ndiri kuya kwenyu kana zvichinzi tinodoka zuva nhasi ndichiita matare enyu muri vaviri ndikubatsirei asi chiramba anozoramba zvatinenge tazoita zvinopedza vanhu kufa amene kuti munozoenda kunani nokuti iri ndarigarira ndini pano handina kutumira mubaiwa makazoona muri menyu makuitika kampunze vakutorana vanhu ava kutorana kusanganisira kwese kwanani kwana machosa nekwenyu musazoti mavaraza rafu
ngozi inopedza. Tendai Mwari nemudzimai kuti mauya kuno muchakakwana, musati mapedzewa, musati maita sei matanhauriwa mese muchiripo. Asi muri kuona zvimafirimu zvamuri kuona zvenyu zvichasvika pazvichadziva zvimafirimu makuona ficha kana kuti hora yakaipa. Saka chandakukumbira iko zvinezvi ikozvo ndavhara matara manzwa zviuda kuripiwa zvichireva dandanzwa kuti pane maplayers akawanda. Mapurisa chaitanawo basa isi tuita redu basa rekuti tichenese musha wenyu. Ropa rakasara mumusha menyu ndorada kuchenesa mese musare muchiwirirana. Tembo ndakuda kuchira kumba kwako. Saka ndoda kuti uchizvisunungura totegera kuenda kumba kwenyu. Ngatimuchire zvekutise mauchiro. Muzukuru utaura nemhuri iyo nemhuri iyi takutanga kutekera kuenda uko. Kune vanogona kupinda mudzimota dzedu idiki tichafamba nezvinhu zvedu zvinotora izvi tunopedza dare uko tapedza toenda tonotora uko tozotavhara matara. Vanogona kufamba netsoka muchifamba netsoka muchienda uko kwamachosi, vanofamba netsoka vachienda uko pana Nyowani mufamba netsoka. Musazoti tee murodhi. Marendi mai Ndinoane te akuna ini nari kuita izvozvo vanondiona saka kuti muite muchindibvisira murodhi. changamire wangu inini pamwana uyu handisi kuzorora zoti ndazorora, asi inini anenge apandukira mumwe wese ndowandikamirira nokuti ini ndakafira nyika, asi wakandiramba muchandiona kuti ndiri kuko. Zvakanaka. Apa muri gamba. Zvakanaka. Parizvo tavhara matara.